hazvina kumira zvakanaka mu the ruling party ZANU-PF nemunyika yeZimbabwe at large. Vanhu panguva ine vari kudya magaka mambishi, vanhu panguva ine havasi kufara nezviri kuitika, constitutional amendments nauye term extension. People they are not happy pamusoro pemapower struggles ari kuitika, ari kuonekwa kunzi nauye succession yatoratidza kuti yatosvika pane imwe level, kunyange zvazvo the ruling party ZANU-PF iri kubuda pachena ichitaura ichiti mu the ruling party ZANU-PF hatina any succession crisis, but as we are watching and observing, the situation is very volatile and tense. Saka pana mashoko buda achitobva panguva ino vanhu vachirejecta again kuda Tagurei. Don't subscribe or like on the bell icon. Chibonsa wano post on pictures yamuri kuona obuda nyora achiti Tagurei will never be president of Zimbabwe. Full stop. This is not a country for sale to the highest bidder. The next president is General Chiwenga, a soldier, a patriot, a liberator's son. The generals built this nation. They will not surrender it to a thug. Briefcase. Kodak Tagurei is a businessman, a useful one, but Zimbabwe's presidency is not a tender to be awarded. General Constantine Chiwenga is next. The crocodile knows, the army knows, the people will know. Business buys influence. If it does not buy the throne, Chiwenga is next. Always was. The man carried the gun that changed history. Full stop. Doma developments ari kuda panguva ino vanhu vachiendesa VP Constantine Chiwenga vachimuti awa is the next line. Kana makutounza vana kuda Tagurei, now it's more like kuti makutobida the nation, makutoya panguva ino uchitomu award itenda as if Zimbabwe yatova patenda panguva ino. Ipena comment section medu dzafunga muri kudi pamusoro pechito ichi. Subscribe or like, hit on the bell icon.